figures for the vendors to pay to council. So we have made an appointment with the town manager for Friday next week at 2 p.m. where we will go with representatives of vendors to go and see them and see how we are going to talk that thing out. And finally, we have also told the people that we have got a project and a program for us to construct a people's market where I've been allocated that land, which you see, ranging from where those motor vehicles are parked to down where people are moving there by the Ministry of Local Government for me to construct the market for the people. So the issue of where the people will sell will also be ameliorated by our construction of that people's market. We are going to start it very soon when our constituency development fund is going to be put into our accounts. We are going to build that market, which will help quite a number of many people who are surviving through the informal sector. So specifically these are the things that have been raised, and we want to thank CCTI because this program has become very important both for the member of parliament and also the people of the constituency. Others, like the one whom you see seated at the rock there, they have brought their own private projects that they have got a netball team, and they were looking for sponsorship from their member of parliament. So I asked them to go and take the budget that they have put in place for their annual projections to see whether there are items that I can assist them in their budget. For this area seems to be an arrogant one. I have received a lot of reports and complaints from several people. We are going to deal with him, and I'm going to have a meeting with him this coming Friday. And I'm not a member of parliament, and that's what I'll be very blunt with him to tell them that he is not here as a king or a master. He has come here to service the people of Tunisia, not to harass, intimidate, and cause them pandemonium. Do you understand what I'm saying? So I'm going to deal with him, don't worry. I'm a hands-on leader, and I'm a fearless leader who is committed to give the best service to the people of St. Louis. So that one I'm going to solve it. Bonogara iri kubatimira kuvakirwa pekutengesera asiyo mune muchizonzwa kuti vanhu vapera kuparara nenzara mudzimba vafa nekuti hakuna chekuita. Pane pandinomhanya seni zvangu ndakazvimirira, pane pandinoangatomboda kana kutondinploya kuti uyai mama mushande, kana kuti ndoita peace job pamba pemunhu chaipo hakuna anokwanisa kudzimwa kwako kubvuma kuti uyawo ndishandire. Saka tachema kuti mbotitiwo patiri ipapo tomaintainawo smartness tiri munzvimbo dzatotengesera, uye hatitorambi kubhadhara kuti tibhadhare tiri matakajaira mumatei tichitengesera. Ndo chichemo chatinacho. Takatasa maplaces wayo amaitengesera, uyezve nyaya dzeservice delivery dzekunge kutakurwa marara nekugadzirwa kwedzinzvimbo kuti dzinge dziri proper places for market. Ipapo munopaona seni nyaya dzekuti service delivery inge ichiprovidwa munzvimbo dzamunenge muchishandira idzi? Well, like munzvimbo hamo matiri kutengesera kana kuti mudzimba marani tichienda panhomebhe yekuti kutakurwa kwemabhini zvimwe zvakadaro, zvimwe zvacho zvinotorawo nguva, zvidawo inhau yefuel iri kuitika kuti hakuna fuel zvinetsa unombodzonawo dzakamira marani vachitsvagawo mafuel nezvimwe zvakadaro. Saka hatizivi kuti ipapo pangagadziriswawo sei kuti tiwo nzvimbo dzacho dzigarewo dzakachena, uye izvozvo kuti tive panzvimbo dzinofanirwa kunzi titengesera asi dzavapo. Takuziva kuti tikabva apa tiri kuenda pa zvakangopinda nekunaka. Chanyanyorwadza ndechekuti tinzi titobve but tiende kumba tonogara pasina chatiri kuita because hatina kwekuwana kana shereni ramuzika pano kuti vachibhadhara kukanzuro mari vangu vakusa mumwe dzavo. Ndoda kupa mufananidzo wepano paZingeza 2 tine free market yanga iri papa. Free market yaibuditsa mari kupera kwemwedzi zvekuma 2000, asi mari iyoyo yanga isingaende kukanzuro, yanga ichienda muhunhu. Saka nyaya yakabvisirwa musika kuti kuchiongororwa kuti vanhu vanokwanisa kubhadhara vopindwa vachiita sei vachibhadhara. Mese musika mamuri kuona umu mune vanhu hamuna kana kachibuditsa mari achiendesa kukanzuro, mari vakwanisa mumwe dzavo. Saka pavakabviswa sofa vanhu vakadzokera umu vakanzi vabhadhare mari kubva kumashure kwavanga vakasiyira uku kusvika pari zvinezvi. Asi semaonero atikazviitawo nemameetings edu atoita kukanzuro zvinenge zvaimprove kune vanenge vakubhadhara.
tichitarisa pakuti mataura imimi mukati tiri kuedza kumisikidza nekuti vanhu vanga vachitengesera umu vanga vachiwanika vachabhadhara mari but mari iyi yanga ichienda mumwe dzevanhu saka mamuchida kumisikidza imimi kuti muwanike muchaita kuti vanhu vawanike vachatengesa vachibhadhara muri kuda kuzvimisikidza izvi mazuva api matiri iyi nyaya itori neprocess handimoziva kuti chinhu munotanga kutoronga saizvozvi itori neplan yekuti vanhu vemusika vaite sei vapiwe musika asi hazvibva zvangoitika handimoziva kuti kuputsa unokurudza asi kuzovapa kuita sei unotora It's a community-based organization operating in Chitungwiza and surrounding peri-urban areas like Nyatsime, Manyame, Chigumba, as far as Dema, rural areas. So, as a community-based organization, we are into youth-focused programming, especially promoting active citizenship and participation in governance processes by young women and men. That was focus on target groups. So we do programming that promotes active citizenship or participation in governance processes, especially at local governance level. Like today, we held this constituency and ward surgery. This platform is meant for MPs and councillors to meet their constituents privately, one-on-one, or as a delegation, and discuss issues, pertinent issues, burning issues affecting them personally or as a community or generally and nationally as Zimbabwean citizens. So we had a very successful day today. I think we had about 50 residents of Zingeza West coming to meet their councillors and the MP. Alright. Atatasa ipapo vagari vemuzengeza muno imimi vachipai zvinyuto zvavo kuti muzokwanisa kunge muchishedza MP muchiti nemakansela ndezvipi zvavaitaura kuti zvingangoda kunge vachizvipira kune malocal authorities vaya kuti vange vachizozvipindurira uye zvapindurika here panga muchiona imimi vagari avachisangana nemakurukota. We noticed that there was a citizen engagement camp between the elected leaders and their constituents or the people that they represent, be it at a local municipal level or at parliamentary level, as is the case with MP Sikala. We saw that MPs do not, local people or the general public do not have access to their elected leaders since they don't have offices around, and also they can't come to their homes since it's a private space. So we organized these constituent award surgeries to give such access to the ordinary men and women in Zingeza West. And today they did come and present their issues to their elected representatives, who are the decision makers. It's not us as decision makers as a CCD. What we facilitated was dialogue between the elected leaders and the general public. So they did present a number of issues which the elected leaders promised to attend to. Saka tichaona here initiative yamakatanga ichispreada nachienda kune mamwe maconstituencies like ana Chitungwiza East, Chitungwiza South, kwese ikoko inenge ichisvika here? Yeah, we are taking the program further. I think our next stop is St. Mary's constituency. Most likely we'll be at Uriad's shopping center. There we would invite the MP for St. Mary's constituency, who is MP Tafsenga, and the local councillors of St. Mary's constituency to interact with the public. I think after that we'll be moving to Seke area or Chitungwiza, as they call it, Chitungwiza North, who have MP Mafunga and councillors of the area also meeting with residents and constituents and what surgeries.